Madokachere tauya nadzo dzanyasi zuwa rechimakumi mairi nonomwe mwedzi uno wachikumi potiri kuerenga makore akati wandei kubva paitika zviya zvokukubiwa kwevanhu nokupondiwa kwevanhu mugore ra2008 tikuerenga makore 11 pakaita kunyangariwa manduwe. Ipapa vanhu vadokerera vari kuti hashtag remembering 27 June 2008. Panga paribe chisvino unobva waita kuona idi mabuja kuti kwedu uno mabuja tino mwoyo yakaita kuita kuhwadza kuoma kunga dombo mhanduwe mukukutu chaizvo nokuti mukubiro nomupondero watakaitana mhanduwe tichibva tadamurana maoko ndisu tega takaita short sleeves long sleeve iya mhanduwe. Kumwe nyika kwese kuku kwaendo kubana zvindopera isu tikadaiwo kam tinokuratidza kuti ZANU-PF ndiani. Rekai henyu muone. Ipapa kwaino mapurisa wanhu wakaenda koba kumaundarweni wakaenge waenda koba kubhengi wakaba mari inoita zviuru 400 pokare nogoridhe inoita makirogiramu 2 ano 400 wamagiramu. Kwai zvese zvaboeka mhanduwe. Chichaitika ipapa heno tichatiziva about waribe kureketa kuti chichazonyatsoitika kuti wakone kuzviboya chimbi kudare nozuro uno kwakanga kwabiwa kubulawayo zvokubulawayo zvati zvaboeka apa rekai tigoona hedu kuti zvinopera sei ticharamba takaringapo. Cheche SDA yagoburika ikati tabani sori hako mwachewe kwai sori iwewe takaita kuvhiringika nokutoti zvakaitika paya kureketa masoko akareketiwa naSanyatwe aiwa njedu masoko iwayo ende zvakandoitika tiribo zvinhadzirira. Rekai tione kuti ichapera sei ticharamba takaringa wakagototi aiwa wanhu wese wanofanira kuziva kuti kana wari kuuya koreketa kucheche wari kuuya kucheche kuuya kumusangano wobato. Rekai tione mhanduwe kuti zvichapera sei tinenge tichikunyepai. Kuhange kuri kubikiwa magetsi kwabikiwa magetsi churu chibodzi no7 1008 megawatts pachirungu kukaribha kwai 430 mamirioni mawati. Apa wakazvimira ega ni wari kugayawo 54 mamirioni mawati pabodzi po kuita churu chibodzi 472 1492 megawatts pachirungu. Tiri kutenda izvozvo zviripo izvozvo. Daily board yatiwo isusu tasimuka mhanduwe tiri kuita zvokutamba mwedzi mitatu yokutanda kwegore takaita mukaka wakawanda nozvikamu zvisere kubva muzana tichiverenga kuenzanisa nogore rapfuura tikati makorokoto vari kuita kugaya mamirioni nomamirioni mhanduwe yomukaka ndotu zvino regai waramba wakadando tinozvitenda izvozvo. Wanogara kuChegutu novari kutekaira munzvimbo yeChegutu kwaigongwarirai mhanduwe kwaboeka shumba kwaita mhondoro mhanduwe dziri kundotenderera paribe chizvino apo. Rekai tione ipapa kuti wanochengeta mhuka wachadziboya chere wachadzibata chere takundonamatira kuti dzireke kugopfuura nomumatanga mowanhu ko ng'ombe dzinoziva zvokuizana noshumba dzingapere matanga akapera mhanduwe panotanda kutekaidziwa kuwanhu ndo zvinonetsera mhukadzi dzinotanda kuti apa taziva kuti tinoboya chokudya chinonaka apa. Rekai tione kuti wachadzibata chere chimbi. Izvozvo mhuka kwaipapa kwagwarashiwa nzou 3 nowanochengeta mhuka woZimpax kwai dziri kubudilima dzanga dzapinda kamamana mowanhu mumu kwatanda kudya mhanduwe zvirimwa kudya zvese kuparadza miti kudii zvese. Apa munoziva kuti kana nzou yauya uribe kana chibodzi chaunoita kunoiwa wanopfuti ndo wauya wakabva wadzita aiwa idzi taakudzigwarasha idzi nokuti dzanyanya kukonzeresa. Kuzvitenda izvozvo kuchengetedza wanhu. Wanoita zvokuerengiwa kwewanhu nozvinhu woZimstats wagotiwo makwiriro zigi pagore nepagore asvika zvikamu 22 nokudimbu 92.5% pachirungu. Apawo kwai kana riri user tapa 14 chairo
gedye mhanduwe kukwirako zvinhu palibe chizvino. Asi aiwa toramba takaringa tichitenda kuti zvinochinja. Iwo wana Muturi wari kuringira kuti panopera gore tinenge takukwirako zvinhu kusvika 30 basi. Hino zvikakoneka izvozvi. Japureza hawadziwa fani kwaenda kutadza kuenda kuAmerica nokuti ndarambiwa mhanduwe kuenda kuAmerica. Vanhu vadokera vari kufara kuti anyimiwa visa mhanduwe rekuenda kuAmerica. Temba Gorimbo abva atoita kunge kwaikaponungira mhanduwe nokutoti abva atoreketa kati kwai ukanotamba chete nezvigananda haiwa wari kudaba izvozvowo kuAmerica wawa kundotamba nezvigananda wari kubva wanoita kundokugandandawo newe unobva waona idina yawe kuti idi munyika muno makaita kunyangariwa. Asi tiri kufara kuti aribe kuenda ikweyo nokutoti vanouya vachitisvipira kuusu vanhu awa nokuti vanenge vachikona kuita zvese ndo masangisheni chaiwo ari kupinda iwo akabisira. Tikaitione kuti zvinoperera papi. Apawo gurukota rinoringa nozvo mitambo uri kuteketa iro kuti haiwa simbai mimi makamirira kuti panosvika mwedzi waGunyana tinenge takutambira bhora munhandare yeNational Sports. Niko paribe mhanduwe kana iye ari kurota iyo ndozvaanoita chere paribe apa kutozviziva paribe chinopera ipapa paribe chinonhadziwa zvese zvakareketiwa nokafu zviya kuti nhadzira ichi panenge paribe tozviziva kwakutanda bawanhu ava vachiita izvozvizvi. Tikaiti rambe zvedu takaringa. Apawo vakomana vanoita zvomutambo wekiriketi waribe kureketa kuti imbanani wari kupinda pamutambo zvinoita kuhwadza nguva dzese vanozoita kureketa vanhu vacho vatomira mugiraundi toda kuziva kuti imbanani torara tichivanamatira kuno wari kuzvidaba izvo aidiwi zvinoita kuhwadza. Apa South Africa yaisa 3 vari kutamba vanhu vari kufungidzira kuti ndokutoti tihwine heno. Tikaiti rambe takazviringa. Apawo Highlanders Hailangaboso yatiziwa naKindman Ndlovu akati aiwa bandichazvikona baini kusenza nemubenyu anonzi Khoza uyo aiwa ari kukhoza zvinhu zvakanyangara fani ari kuita zvinhu zvisingaite. Tikaiti kuona kuti wachaita sei wakuru wechikwatacho Highlanders Hailangaboso tinenge tichikunyepai. Zuva ramangwana Tero 1 inenge ichidamburana Herentals yabenza ZANU-PF. ZPC Kariba ichida kugwinawo Dynamos noMagetsi. FC Platinum ichida kuenzana masimba Simba Bora. Yadha yamagaya inenge iri kutsvaka muteuro kuManika Diamonds. Tikaitione ipapa kuti Bikita Minerals inenge ichiita sei painenge iri kutamba novakomana huku Chicken Inn. Ngezi Platinum inenge iripo ipapo wakomana nokwekwe makorokoza ayaya inokuti mbana achahwina ipapo tinenge tichikunyepai. Tikaringadzirikitika pasi rese South Africa yarohwa manja novazhinji kuti wakomana masungira vagoita vakuruwo mapurisa vanoringana zvokuferefeta nyaya dzinochokuita nokupariwa kwomhosva crime intelligence. Kwaiwa wasungiwa wanomwe mhanduwe wakuru chaiwo. Tikati yeuka mundo kukona kwedu uno zvinoitika baizvi muAfrica muno zvinonetsa kuti zviitike izvozvi. Tikaitione kuti zvichasvika kupi wachapedza chere wakadando kana kuti wachapenudziwa kubasa tinenge tichiringa. Ichi chikomana chedumbu Floyd Shivambu agosekiwa nevanhu achiburitsa kwaye wakuru waari kuti ndo wakuru weinonzi maibu yeAfrica. Kwai ndo vanhu vaari kuti vachakona kuwana vanhu iwawo. Paribe ari kutamba nenguva peno atoteyawo hachemari kuti andopuwawo mari nomasangano anoita zvokupa vanhu mariwo matongerwo enyika muSouth Africa. Hino rekaiti rambe takaringa. Ukuwo Edwin Sodi kuita sori mhanduwe kureketa kuno akapuwa basa romari inoita mamiliyoni 292 292 million rands pachirungu. Asi aribe kuzopedza basa racho kuRuival kuno ipapa agonzi ngaabenutse mari yaagoita yeprofiti maiwi apa motika mhanduwe matengera agodziita rekaiti rambe takaringa kuti achaikona chere nyaya yacho yachiipedza sei tinenge tichikunyepai. Kuno vanhu vanosvika 20 wapfa paputitsiwa iko kuCentral African Republic
kuti mweya yawo ngaizorore murugare wangu ari kunyora bvunzo vanhuwo aputitsiwawo hino kuti zvirikuitikaira sei. Ukuwo Bola Tinubu wokunigeria agoisa mitemo mina inoita kubata zvomari munyika kuti iwe mutemo asaina mhanduwe. Wazhinji wagoti rekai tione kuti zvinosenza chire zvaari kusainazvo. Tinenge tichikunyepai kuti zvirikuitikaira sei. Apa America iri kuita kufara mhanduwe yawaboya kamadhiri rokuwana zvicheriwa zvinocheriwa kuDRC zvakawanditsa. Apa kwaindowo kuti kuite runyararo. Kuripe kudekara kunoitika mhanduwe kana vanhu varipo vanonzara. Ipapa ndipo unoona totota wakuru wemuAfrica wanoita kuhwadza. Apa wakaita kutekera kuenda kuAmerica kuti waasainisiwe dhiri no Rwanda. Unobva waona idina yawo kuti kuti wange uchidzvinyiriri huchiriko chaiko huri kusimba ipapa. EPL yashoresa dare nyasi nokutoti yaburika kuti yakutanda kuita zvinoitiwa kwakaita kuLa Liga zvokuti pakati pomutambo pavanomboenda kobefura paya kumaorenji ipapo kwaiti vakuita zvokubvunzana naanakadzitape. Wapedza ipapo wakange waburitsiwa vanhu vakutanda pokare kubvunzana nawo. Wachipfeka mbasha dzavo vanenge vachiburitsiwa pokare. Zvii zvavakutiunzira kubhora izvi. Hino mhanduwe rekai tirambe takazviringa kuti zvine chere chazvichaunza chisvinu. Asi kwanyasi taunza zvisvinu. Ndini wenyu mhanduwe onhau.